Celeste Gilifica Hote Ho Hutafita Hote Ho Hutafita Fali Fifi Limusira Ikutatwa Rong Yahweh Musififo Sesitunagi Tomami Wo Ene Ki Emily Fikengeli Tomami Ki Resite Mu Omumwe Ki Musawa Isifungo Siqinile Ulabo Abang Tembile Nangamina Gitangele Uchesungisang Tembile Uchesu Kristu Litwala Kongunye Uzodula Kongunye Uzodula When he shall come with trumpet sound, oh may I then in him be found, letting his righteousness alone, faultless to stand before the throne. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand, all other ground is sinking sand. When amoyo Inwele seguga tulidile ngesandla mangiholwe mina mhambiethane okhathele abonke izilo duduzayo nyenyeza hambiwoza ngokuqondisekaya umhlobo wetosizayo uyathanozamayo ungashiyi lapha kakhulu siyesaba nxa izulu liduma ngakuwe okwetama yeza hambiwoza ngokuqondisekaya Nkosi yethu enkulu siqondise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini na izwi liyaphendula hambiwozala ngokuqondisekaya
Tokwazisai mese pachirongwa pamhandire patinokurukura nezvemukati meshoko raMwari, tichibatsirana kugara pasi kuti tibate zvinhu zvakawanda zvinobata upenyu hwevanhu, nekuti ko Bhaibheri rinomboti kudii. Ndo zvatinokoshesa pamhandiri. Tisati tapinda mukati menhaurwa yanhasi, tangachida kuti musangane nevadare vatinavo. Totangira panapa. Tinotenda. Zita rangu ndinoitwa Pastor Obed Mudzengi. Ndiri mufundisi mukati mesangano rema Seventh Day Adventists. Pachirongwa chino chenyu chepamhandire, moto yedu inoti, if the Bible says it, it settles it. Toda kutenda chose. Thank you. Yes, next. Kwaziso kwamuri hamani hanzvadzi, indinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Mukati mezuva ranhasi ndoda kumhoresa imwe hama yakafona kubva kure kure. Mukoma ino Marichi. Vakafona vakati ndiri kuWashington State. Kunonobata naAmerica neCanada on the northwestern side of the United States. Vachindiratidza makomo echando. Asi vakati ko sinyoro wari wapenyu here. Zvikanzi munotowaona here. Zvikati sinyoro ndibhururu wangu. Zvikanzi idi kana mawaona. Kwazisai sinyoro. Muti tiri kukomborerwa. Kuno kune chando, asi patinoona zvirongwa tiri kudzirwa. Saka toda kutenda vaMarichi. Mwari vakuitirei zvakanaka zvikuru kwazvo pamwe chete nemhuri yenyu. Toda kutenda chose vaMarichi tiri pano. Toda kutenda nekuteerera kwamuri kuita chirongwa, nekudziisa kwachiri kuita mhuri. Kana muine zvimwe zvamunoona kuti kochakati madi kumbotaura nezvacho, we are open. Mwari dai angakukomborerai akuitirei zvakanaka. If the Bible says it, it settles it. Ndo zvatinotenda sekutaura kwataurwa naDr. Mudzengi. Thank you so much, Dr. Mudzengi. Mukati mezuva ranhasi tiri kukondinya nenyaya yatakambotanga nayo. Ndizvo here? Yes. We are talking about spiritual gifts and modern prophets. Anditi ndizvo here? Ndo zvatiri kukurukura nezvazvo. Saka since it is a continuation, regai tinyasobatana pakuti iko kubvira patakapedzisira kutaura paya takazonyasoti kudii chaizvo. Ni Dr. Mbiriri na Dr. Mudzengi ilest maifurirana ndisipo. What exactly did we say, Dr. Mudzengi? Maybe in a nutshell, so that we form a bridge between that and today's topic. Thank you very much. Takakurukura kuti muprofita inhumwe yaMwari inotaura on behalf of God to the people. Muprofita akasiyana nemuprofita. Muprofita inhumwe yevanhu inotaura kuna Mwari on behalf of the people. Saka muprofita anodownloada mamessages edenga omasvitsa kuvanhu. Muprofita anopuwa mamessages nevanhu ouploada ozviindisa kuna Mwari. Saka ndo chimwe chechinhu chatakabata kuti muprofita haatauri mashoko ake, anotaura mashoko aMwari. Ende muprofita haasi anofanira kuita senda, but senda anofanira kuva Mwari, nekuti Mwari ndiye unoisa mashoko mumuprofita. Dambudziko ravako mazuvano nderekuti tava kukoshesa chipo kupfuura mupi wechipo. Totoita setichaguma tava kunamata muprofita, tokanganwa Mwari wakamutuma. Yeti Mwari wakatuma muprofita anoda kuswedera padhuze nesu, but muprofita especially vavako mazuvano vava kutoita kuti pave nemukaha wakakura pakati pevanhu naMwari wavo. Vanhu voguma vava kuisa attention yose pana prophet osara ari on the center stage, ari on the limelight. Mwari osara abviswa asingachaonekwi, oita sokunonzi hana basa, asi muprofita ndiye ane yese.
Okay, so in other words, muprofita Mwari akanga achivhurira ziso rake covenant yake yakaita nevanhu. Ndofunga ndozvinhu zvandakabata, handiti ndizvo here? Akaona covenant yakuporongwa, Mwari aimutsa munhu. Handiti ndizvo here? Enda unoti mashoko akati kwete ake iye, asi aMwari, kwete mashoko emuprofita, but mashoko ani? Mashoko aMwari. Handiti ndizvo here? So ndo maprofita atinawo. Handiti muri kuona? Kuti iko covenant, pane zvakuitwa pacovenant yaMwari. Mwari omutsa munhu. Handiti ndizvo here? So that people can go back to the covenant with God. As they would have promised. Pamberi pani? Pamberi paMwari. Pastor Mbiri, tibatirewo kuti zvinyatsosimuka zvakanaka. Ndizvozvo. Takashandisa zvakare mufananidzo wekuti maprofita in the Bible, they are like law enforcement officers. Okay? Saka zvakangoita mupurisa haanyore mutemo. Mupurisa anouya otaura kuti nekuda kwokuti madarika chapter taakumboti timbokutoraiwo nekuti madarika chapter, but kune vanonyora mutemo ve-legislation, handiti muri kupaona. So prophets, they were more like enforcers of the covenant. That was their role. They were not innovators, they were renovators. Prophets aisaita preside over congregations. Prophets would saka Mwari vaita covenant nevanhu, ndobva vaisa vanhu vanodzidzisa covenant iyi, vaidzidzisa kuvanhu, mapriests would do that. But vaizouya iri zimuseki iri kuona kuti syllabus yateedzwa here were the prophets. Okay? Saka akaita nga ma-EO, education officer, haasi headmaster wechikoro, asi anotenderera muzvikoro. Muri kupaona? And so on. Saka vanga vakati iye haana chikoro chake. Iye haana chikoro, asi anotenderera muzvikoro. Hapana paanohedha. Hapana paanohedha. Yes. Hapana paanohedha. Asi anotenderera. And maprophets yanga isiri hereditary. No. Elijah isati mwana wangu is going to be a prophet, nekuti inini baba wacho ndiri prophet. Mapriests, yes. Makings, yes. But prophets, no. Mwari vakatozvita maune kuti prophet hamugoni kuti imba iyi ndeyemaprophets. That's not biblical. Zvanga siri mubhaibheri izvozvo. With the exception yevamadaughters aPhilip in the book of Acts, vainzi papa ine 7 vari maprophetess. But kwete kuti hatinzwi kunzi vana vavo vakazoita vaprofita, and so on. Saka it's an anomaly, or it's a new development like that we see in the modern world. Yekuti muri yese nogona kuti baba sekuru wanga vari prophet, mwana oita prophet, vana vake vese voita maprophets, varoora maprophets, zvichienda zvakadaro, and so on. That's something new. So takaona zvakare kuti prophets were more of forth-tellers rather than foretellers. Forth-telling ichibva pakuti they would anchor whatever they are saying to the nation on the covenant. All right. They were covenant enforcers. That was the role of prophets. And prophets were miracles were an exception rather than the norm. Among prophets. Yes, they were an exception. Anga predominant kuma pre-classical. It was not an identifying mark. No. All right. It's actually an exception. Changa chiri the identifying mark ndechekuti are they on the covenant? Vari kudzidzisa here zviri pacovenant yaMwari neIsraeri. Ndo yanga iri identifying mark. Yes. All right. So those are some of the things. I think kuneva sina kuona chikamu chekutanga. Chinokuitirai zvakanaka kana mukawana mukana ukuti muteerere chikamu chekutanga ichocho nekuti chanhasi chiri kungosimudzira kubva patakasiyira. All right. Thank you so much. Maita henyu. Dambudziko rinogona kuitika nderekutiko vanhu vanenge vanongotiko chero munhu auya achiti nditori, handiti muri kuona. Saka iro simba rake neconfidence dzaarongoratidza iroro idzodzo
ndodzamunofanirwa kuitawo muchechi muchimuteera. Handiti muri kuona nayo cheripo. Saka ndo dambudziko riri mukati menyika yedu yeAfrica. But mukati mebhaibheri amuna here pamwe patinoratidzwa shuwa vanhu vanga ine confidence but idi shuwa asingabvi kuna Mwari. Maprofita pakuprofita kwawo yese yakanga ingori mvura yeguvi here kana kuti pane vamwe painzi naMwari muri kuprofitirwa henyu but ndine daka nemunhu uyu. And hazvipo here zvinhu zvakadaro Dr. Mbiri? Zvirimo. Okay. Zvikuru sei mumabhuku iwo emaprofita. Okay. Vana Jeremiah, vana Isaiah. Ndo matinosangana nezvinhu zvakadaro. Zvekuti kwanga kuine iwo vana Jeremiah, vana Isaiah, maprofita akasimudzwa naMwari. Asi kozoitawo vamwe vanga vari vevanhu vachiitawo zvevanhu. Tinogona kutanga nemuenzaniso wepana 1 Kings chapter 22. Ahab achida kunorwa hondo kuRamoth Gilead. Ndokubvanzi naJehoshaphat mambo wekwaJudha, because Ahab aida kuti Jehoshaphat amubatsire, ngatiende tese unondibatsirawo kuhondo. Jehoshaphat akati no problem, so long tine blessing yaMwari paventure iyi, lest it be a misadventure. Mwari vanoti kudii? Zvikanzi naAhab wanonoka wataura security, unzai vakomana vemaprofets angu panapa kwakauya 400. Vakanzi right, ndo nyaya iripo, toita sei? Zvikanzi aiwa endai, Mwari vatokuropafadzai zvese, Mwari vatogranda breakthrough, and everything like that. Mukupaona Jehoshaphat ndokuti ndakuti hamuna here mumwe 1 waMwari chaiye 400 tavanzwa, but hapana here 1. Zvikanzi 1 aripo, but I don't like that guy. Micaiah ben Imla. Zvikanzi hambotaure zvinhu zvinondisimudzira, anongopesana neni every time. Saka handinzwe ndiri mweya kana aripo. Zvikanzi no, chiregei kudaro, ngaachingodanwa auye tinzwewo kuti anoti kudii. Muri munhu mukuru, regerai ambouya. Vakanga vaenda kunomudana vaya ndokutanga kutomutsindidza vachiri munzira kuti shamwari kwatiri kuenda uko 400 vatowirirana. Saka iwo please rega kunodhomoka, chichingotaurawo zvataurwa nechinyi nevamwe. Mikaya akati ini ndinongotaura zvataurwa naMwari, zvekuti vamwe vati kudii kana kuti vangani, that's none of my business. You know. And Micaiah was ready to stand on the principle of God's word at the expense of his own life. Upenyu hwake hwakathreatenwa asi akamira pachokwadi. Ndemumwe 1, but there are many. I think maybe Dr. Mzengi has some in mind. Yes. Actually, mukatoverenga kuna 1 John chapter 4, verse 1. Inoti pano apa, beloved, do not believe every spirit, but test the spirits, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. Saka John ari kuisa pachena, even panguva yaJohn, kare ikako zvanzi vaprofita vazhinji venhema vakaburukira panyika, kureva kuti false prophets were there. And in the past they are more common than the true. Ndo vakawanda vacho, ndo majority. Like you heard Pastor Mbiri talking about incident yekuti waJehovha vanga ari 1, but avo vanga vari 400. Nguva yaElijah kwakune vaprofits 450 vaiva vauya naJezebel vaBhaari vakawanda. They were false prophets, but vanhu vazhinji ndo vavaitoda ivavo, ndo vavaitevera, and they were being paid nemari yaibviswa. Mataxes evanhu vaMwari aibhadhara the false prophets. Munhu waMwari Elijah ndevamwe vechokwadi vakavanda mumapako vachitya, vachitofidwa pamwe nemakunguwo. That's how apostasy had risen up in Israel, kuti vaifanira kubenefita nezvaibviswa kutreasury yenyika kuti zviite kune avo zvaishandiswa to actually support and feed the prophets of Baal venhema. And pamusoro peizvozvo muchaona kuti yanga itori nyaya yakatosimba, itori dingindira rakatozvimirirawo rega. Alright. Yes.
tichienda pavhesi rataurwa rekuna John, 1 John. Then tichibva ipapo, saka Mwari vari kuti vadiwa hama, musangotenda mweya yose, nekuti mweya mizhinji ndimwari vari kutotaura. But ona manje kuti isusu vanhu vanotaura kuti hakuna matako akangofanana. Muri kuona? Mwari vari kuti don't be naive. Don't be naive panyaya dzekunamata. Hazvina kufanana. Mwari vari kuti zvakasiyana, but vanhu tinogona kutowirirana kusendiraini rekwedu kuti ayo zvakafanana. You know? But Mwari vari kuti hazvina kufanana, kunekuti kune vaprofita vazhinji venhema. MuBhaibheri tinowana muenzaniso Jeremiah 14. Jeremiah 14. Yes, 14. Ndichatoverenga kubva pavhesi 13. Ipapo ndakati, haiwa Jehovha Mwari, ndiJeremiah ari kunamata. Tarirai, vaprofita vanoti kwavari, hamungaoni munondo kana kunzwa nzara, asi ndichakupai rugare rwezvokwadi panzvimbo ino. Mwari vari kutaura, vanga vatuma Jeremiah kuti ataure kuvanhu veJudha kuti nekuda kweunhu hwenyu matsauka kubva pacovenant yangu nemi, maakuenda kubatwa kuBhabhironi. But at the same time panga paine vaprofita vanga vatoriwo muJerusaremu imomo vachitotaura kuti hakuna zvakadaro. Rino iri iguta raMwari, temberi yaMwari iri muno, hamutozombooni munondo kana nzara, hamusi kuenda into captivity, Mwari vachange vainemi, mucharopafadzwa kwazvo. Saka they were preaching peace and prosperity to a doomed nation. Zvakadaro zvokuti Jeremiah ari kuti all my effort is being undermined by these people. Mwari ndokubva vati, ipapo Jehovha akati kwandiri, ivhesi 14, vaprofita vanoprofita nhema muzita rangu, ini handina kutombovatuma, ini handina kuvarayira kana kumbotaura navo. Vanokuprofiterai zvinonzi zvakaonekwa asi dziri nhema, nezvakaukwa, nezvisina maturo, nokunyengera kwemwoyo yavo. Naizvozvo zvanzi naJehovha pamusoro pavaprofita, pavanoprofita muzita rangu, ndisina kuvatuma hangu, vachiti munondo nenzara hazvingavi munyika iyo. Zvanzi, vaprofita avo vachapedzwa nemunondo nenzara, navanhu vavanoprofitira vacharashwa munzira dzomuJerusarema nemhaka yenzara nemunondo. Vachashayiwa unovaviga, ivo navakadzi vavo, navanakomana vavo, navanasikana vavo, nokuti ndichadurura zvakaipa zvavo pamusoro pavo. Saka Jeremiah ari kutaura kuti kuchaita hondo, vanhu vachaenda muubatwa, but ava they are undermining. Pane kuti vanhu vateere shoko raMwari, vagadzirise nzira dzavo, voita avert the disaster that is threatened. Vanhu they are being comforted muzvakaipa zvavo, they are not changing their ways. Vari kunzi Mwari anemi until they get destroyed. Saka vari kuti hakuzoiti nzara, hakuzovi nemunondo. Zvikanzi naMwari, okay, munondo wacho uchatotanga nevaprofita. Ivo vari kuti hakuna munondo, nenzara ichadhila navo, nemhuri dzavo dzese, nevanhu vanovateerera vese vachaitwa mufudze munzira dzeJerusarema, mumastreets nemaavenues eJerusarema. So this is how serious inyaya ine the fate, ine magumo evanhu pamberi payo. Saka haisimbori nyaya yekungoti, it's a very serious matter. Yekuti Mwari dai vatibatsira kunzwisa kuti it's not trying to say kuti okay, we are better than so and so, or whoever is better than. Inyaya ine chekuita neramangwana rako and your destiny as a person. Saka tinoona muenzaniso panapa vanhu vachikwikwidzana nemashoko aJeremiah. Jeremiah akaguma apiwa nickname yekunzi Magomi Saviv. Magomi Saviv means terror on every side, because ainge achivaudza kuti kune hondo, kune nzara, saka vakati wakomana mukomana wekauyu haana nyaya yanombotaura asingativhundutsi, saka vakaguma mupa nickname yekuti terror on every side. But these other guys aiwa vaingotaura nyaya yemabreakthrough, vaitaura nyaya yeprosperity, success, zvinhu zvako zvakuda kutofamba, zvinhu zvako. That was their message, comforting messages. Yes. So ndo vamwe vanhu vanga variko, but havasiriwo vega, vanga vakawanda.
Yes. Yes. Okay. Zvokuti muna Jeremiah 28 as an example. Yes. Tinotowana a case study ye-confrontation between Jeremiah and one of the false prophets ainzi Hananiah. Bible rinotaura pamusoro this false prophet. The whole chapter is about the confrontation between Jeremiah and this Hananiah. Okay. Zvikanzi panapa verse 2 zvanzi naJehovha wehondo Mwari waIsraeri, ndavhuna joko ramambo weBhabhiloni. And so on. Okay. Panapa Bible rikutaura pamusoro pe Jeremiah pane time yaakambofamba akazvibopa nejoke. Akazvibopa nejoke pamberi pevanhu vekwaJudha. Akazvibopa nejoke iroro achiti joke iri tikaverenga chapter 27 yaJeremiah. Joke iri rinoreva kuti muri kuzoendeswa pajoke kana paubatwa hweBhabhiloni. But muchapter 28 Hananiah anonohwembura joke riya rakanga riri pamutsipa waJeremiah kwakurivhuna achitaura achiti mashoko okuti zvanzi naMwari, sekuvhuna kwandaita joke iri ndokuvhunwa kuri kuitwa joke reBhabhiloni. Saka haforget about Babylon. Saka muri kuona kuti pari kupikiswa mashoko aJeremiah. Zvikanzi Jeremiah akatoguma atorohwa mbama chaiyo, kuwadzurwa pamberi pavanhu akaona nyeredzi naHananiah yeyu muprofita wenhema. So muri kuona kuti it's a serious war and isina kutanga nhasi. So kana zvanga zvakadaro mazuva ana Jeremiah, you can imagine kuti nhasi tava papi. We are talking about thousands of years ago. And the devil has perfected this craft of deception and misleading vanhu. So in other words, zvinoita sekuti ko these false prophets vanga vari vevanhu. Yes. Vari muvanhu. Vachiita zvido zvevanhu. Yes. Handiti? Exactly. But zvido zvevanhu pamwe pacho zvaisiyana nezviri kudiwa naMwari. Exactly. Handiti muri kuona? Yes. Saka at the end of the day kana vaitaura kana vaita kunonzi kuprofita, vaitanga vacheka kuti vanhu vari kuti kudii. Vanhu vari kuti kudii. Handiti muri kuona? Exactly. Vanhu vanodei. Chii chinoita kuti chechi ikure. Yeah. Handiti muri kuona zvaicho iripo. Vounza izvozvo pamberi pevanhu kuti vanhu vave navo vanhu vakafara. Handiti muri kuona? But vanhu vaprofita vaMwari vaingoteerera, vaingoti thus says the Lord. Handiti muri kuona? Saka ndo kamwe makakatano mamwe andiri kuona panapa. Yes. Pastor Mudzengi. Maybe vasati wapinda. Yes. Mashoko amuri kutaura iwayo. Kuna Isaiah 30 panapa ndichaverenga kubva pavhesi ya9. Isaiah 30 verse 9 and 10. Nokuti ava rudzi runondimukira, vana vane nhema, vana vasingadi kunzwa murayiro waJehovha. Vanoti kuvaoni, okay, musaona, nokuvaprofita, musatiprofitira zvinhu zvakarurama. Tiudzei zvinofadza, tiprofitire zvinonyengera. Ibvai panzira, tsaukai pagwara, bvisai mutsvene waIsraeri pamberi pedu. Saka zviri kunzi, zvinhu zvinogona kuguma zvava so distorted kana kuti it's a perverted form of religion. Iperversion inenge yaitika yekutoti zvinhu zvacho zvato upside down. Saka vakutoti havachatodi uyu anovataurira chokwadi. SaAhabha akanga asingadi kunzwa chokwadi naMikaya ben Imla, achiprefera nhema dzemaprofita ake aimunyepera, achitoziva kuti ndiri kunyepera, but zvaimunakidza manje. Alright. Saka zvikanzi ndo zvimwe chete, and ndo zvinotaurwa kuna 2 Timothy chapter 4 kubva pavhesi ya1. Mwari achitaura kuti mazuva ekupedzisira vanhu vachatsauka kubva padzidziso yechokwadi. Zvikanzi vachazviunganidzira vaprofita vanenge vachivataurira zvinovafadza munzeve dzavo, zvokuti munhu anenge achingoudzwa kunzi aiwoka unenge wakutokwereti, IMF inenge iri kutokwereta kwauri neWorld Bank, unenge uchitowapa maloni iwewe pauri ipapa. Zvikanzi ndo zvandiri kuona 2026 wako anenge achibvira kuti bvir, vanhu vanoboti profesai papa, profesai.
profesaipa go deeper. Haasi kuti go deeper pakutsiurwa pachitema, but pakuudzwa kunzi iwe kaiwe uri mpinga but hausati wazoona makore esai uri mpinga shoroma kungoti hausati unofanira kungo unlocka that ka potential, otherwise wakatozvipiwa, munhu anenge achiti go deeper. Saka muri kupaona ndo inonzi saka ndo mhando yacho iyoyo. Saka vanga vari nekuti vanotera kuti vanhu vari kumbodei vochibva vataura kana zviri nyaya dzepolitics vanomboita kamaprediction ekuti Hillary Clinton ndiye ari kuhwina. Vanotanga vatarisa matrends nemapolitical analysts kuti vari kuti kudii, iwo zouyawo utaura vamwe vacho vanozodzoka waapologiza kana zvisina kuzobuda saizvozvo mhenu chachandigarawo. Yeah, but this was a big problem, especially towards the end of Judah's of the kingdom of Judah. It was a big problem. It was a big problem. Yeah. So the Bible is identifying ndofunga zviri kubva pakuti iko bhaibheri ratanga rangoti iko vadikanu musatenda mweya ipi yese handiti muri kuona. And these are examples dziri mukati mebhaibheri mwari paari kutoburitsa pachena handiti muri kuona. Uyu mamiriro azvaa zvakaita ndeaya, mamiriro azvaa zvakaita ndeaya, identifying those people wekuti iko vaitomira pakuti iko vanzi vaprofita but ivo vasingataure mashoko anobva kunani kuna Mwari. Anything to say, Pastor Mdzengi? Okay. Ndichangodawo nangu tiverenge kuna Matthew 24 pavhesi ya 24. Matthew 24 verse 24. Yes. Inotaura panapa ichiti for false Christs and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the elect. Saka Jesu panapa ari kutaura about masigns ekuuya kwake zvichaitika mumazuva ekupedzisira. Oti pachaburuka vaprofita vazhinji vei vedeba ende hallmark yavo vachange vachiita minana nezviratidzo. Ava havasi kupoinda vanhu kumutemo waMwari but vari kuita mamiracles, vari kuita mawonders. Zvonzi panapa aim yavo is to deceive, kuyegera ende kutsausa even vasanangurwa. Mukavereka pavhesi ya 25 Jesu anoti see, I have told you beforehand. Ndatokuudzai, forewarned is forearmed. Then if you continue reading mukaenda pavhesi ya 28 zvinonzi panapa for wherever the carcass is, there the eagles will be gathered together. Saka zviri kunzi panapa vanhu vazhinji vachaunganira vaprofita ivava. The majority of the world, they are going to flock to them. Vaya vaMwari vanopoinda kumutemo waMwari sezvaingoitika kare vaisara vari voga vana Jeremia. Mhomho yevanhu yaida kune vanhu vasingazi vanhu vaMwari. Yeah, and I think sekutaura kwavari kuita pavhesi endamboverenga iya maybe ndapoinda a different aspect. Isaiah 30 verse 9, nokuti ava rudzi runondimukira, vana vane nhema, vana vasingadi kunzwa murayiro waJehovha. Zvemurayiro waJehovha havadini, havadi kuzvinzwa, but vanoda prophecy, vanoda kuprofita. And yet murayiro wakaroverwa pamuchashanya. Saka vanhu vanenge vachingoda prophesied papa. And yet for a true prophet, the foundation or the power, the basis of their prophesying is the law of God. Because a prophet cannot say anything outside of the law of God. Because no pane foundation, no pane basis. Mupurisa has nothing against anyone except in a section yemutemo. Wanoti because of this section. That's why takumboenda nemi kuseri. Kana pasina izvozvo mupurisa hana any basis
strength or power yake iri pamutemo. Are you getting that? But kune vanhu vekuti vanoti hatina basa nemutemo, isu tiri kuda kuprofitwa chete. Mutemo waMwari hatinei nawo. And it's not a new thing. Vanhu vanofunga kuti it's a new thing. It's not new. People have fought against the law of God even in the Old Testament before Jesus came. And this has continued even after Jesus came. Saka it's a flimsy excuse yatinenge tichishandisa sevanhu kuti because Jesus came. Mutemo waitovengwa even before he came. Vanhu asi vachida kuprofitwa. You getting that? Right. And then wona kuti there are quite a number. In fact, this is a whole, I know we need to move on. But ngandingoverenga a few sections zeBible. Thank you. Bible rinoti panapa Jeremiah 23 verse 16. This is what the Lord Almighty says. Do not listen to what the prophets are prophesying to you. They fill you with false hopes. They speak visions from their own minds, not from the mouth of the Lord. This is God. It's not a pastor who is saying this. It's ndimwari. Arutoti imi. Muri kupiwa false hope. Yekunzi iwe uchakweretesa World Bank. You to go deeper and so on. And what their itching ears want to hear and things like that. It's not new. And then Ezekiel 13 from verse number 1. The word of the Lord came to me. Son of man, prophesy against the prophets of Israel. Say prophets against the prophets. Who are prophesying, and say to those who prophesy from their own hearts, hear the word of the Lord. Thus says the Lord God, woe to the foolish prophets who follow their own spirit and have seen nothing. Your prophets have been like jackals among ruins, O Israel. You have not gone up into the breaches or built up a wall for the house of Israel, that it might stand in the battle in the day of the Lord. They have seen false visions and lying divinations. They say, declares the Lord, when the Lord has not sent them. And they expect him to fulfill their word. Zvikanzi vanototi zvanzi naJehovha, ivo Mwari vasina chavataura, and yet they are quoting the word of the Lord. Maybe the last one that I will read, pana Jeremiah 23 verse 21. God distances himself from these prophets. I did not send these prophets, yet they have run with their message. I did not speak to them, yet they have prophesied. Zvikanzi vari kutoita kumhanya. Muri kupaona. So nyaya yatiri kutaura vadikani ndeyekuti Bhaibheri rati vadikani musangotenda mweya yose, nekuti mweya mizhinji yenhema yakabudira panyika. Don't be naive, don't be careless panyaya dzekunamata. Saka Mwari vari kuti kune vazhinji vari kutaura kuti ndaorota hope, ndaona chakati, ndisina chandavaratidza. Voti Mwari vati ndisina chandataura nawo. Zvaiitika mazuva naJeremiah before Judah was destroyed. Mumazuva ano pasi rino risati raguma, izvi zviri kuitika zvakare. Zviri kuitika. Saka Mwari vari kuti don't. Musati, because Mwari vari kuti ndiri kuzoparadza ivo vaprofita nemhuri dzavo nevanovatevera. Yes, vese ndiri kukukura vese. Yes. So it's very serious. It's not a small issue. Jeremiah 23 verse 14. I think he bring out something very interesting here. But among the prophets of Jerusalem, I have seen a horrible thing. They commit adultery and live a lie. Saka muri kuona kuti iko identifying mark yevaprofita handiti muri kuona upombwe uzere pakati pavo. That's point number one. And they strengthen the hands of evildoers so that no one turns from their wickedness. Saka ukasabva kuwane nhumbu unosimbiswa pachitema. Handiti muri kuona naye chiripo. Saka zvanga zviriko kare
like we are saying, and we are living in it now. Unoona kuti zvinhu zvakawanda zviri kutonzi nebhaibheri zvinenge zvichitenderera pakupomba. Handiti muri kuona kuchinjana nekutsvaga mukadzi anenge akanaka ipapo zvichingotenderera ndopa zvinenge zvichitenderera zviri. Mavhizhini acho ndekungoratidzwa madzimai. Exactly. Kuti nyanga dzakataurwa kuna Dhanieri idzi dzinoyasorevei hazvisi kuuya muvhizheni but mwana wegrade 7 ndo ari kungoerekana angouya muvhizheni kunzi iko ndiye wandinofanirwa kutora this time. Saka zviri kunzi iko kana pane paine upombwe ndo chekutanga ichocho. Chechipiri kubhiga vanhu vanoita zvakaipa. Vachitaurwa kunzi iwo hakuna chinokuita sei, hakuna chinokuwana. After all, everyone is a sinner. Handiti muri kuona. Saka in other words, panenge pari kubuda chimwe chinhu chakati dzamei panapa kuti iko sangano kana kuti chechi kana kuti zvatingaparidzirwa mukati meupenyu handi zvakanaka kusimudzirwa nekuratidzwa future yakanaka because God has promised that. But along with that, character formation chaiyo nekunyasoshanduka kweupenyu zviri kunzi nebhaibheri hazvimo musilabhasi yauprofita wenhema. Exactly. Because shoko raMwari rinototi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nekururama kwake. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, then all these other things will be added. But apa zvinenge paita it has been flipped. The script has been flipped. Kuti inotomeja pane zvese izvi ichisiya pane kururama neumambo hwaMwari. Saka it's a flipped script. Exactly. Iri kushandiswa panapa. So in other words ndo yakada kushandisirwa kuna Jesu paakanzi iwe chingopfugama ndokupa zvese izvi. You don't need to stress. You don't need to sweat. Kana ibvi one. You know, ndokupa. Jesu akati aiwa zvese zvinozouya ibvi kana rapfugamira Mwari. Exactly. But zvinotane zvinamato zvokuti munhu anogona kana akanzi namuprofita unofanira kumbobikwa muhari kuti zvinhu zvako zvigofamba. Unofanira kutoti uende ukwire ndege uende kwakati unokrosa rwizi munhu anotoita izvozvo kuti zvinhu zvifambe, kwete kuti ari kutsvaga kururama neushe hwaMwari muupenyu hwake, kwete. Saka kunamata kwacho kwa-anchored panyaya material things and chiprofita chacho ndo pachiri anchored ndo pachakanangawo pane zviri kutodiwawo nevanhu. Okay, yes. All right, thank you so much. Maita henyu but as we move saka ndiriona sekunge vaprofita vacho vapera nekutaura kwamaitawo. Vachiko here manje vechokwadi kana kuti vangozara ndivenhema. Handiti muri kuona the gift of prophecy. Handiti muri kuona. Yes, is it still there or it's no longer in the same form and format as it used to be? Tiri kuti kudii because tangotaura kakuti iko ta-identify vaprofita venhema vari common kunyangwe naiye zvinezvi but saka hakusina kaprofita. What do we say with the gift of prophecy? Pastor Mzengi. Okay, thank you. Idi tiri kufuka kuti tadzidza pano kuti vaprofita chekutanga chachakanyanya kukosha kwavari mutemo waMwari. Yes. Vaitora vanhu vovadzosera pamutemo waMwari kuti vanhu vave neukama hwakanaka naMwari. Saka Mwari aisimudza vaprofita kuti vataure nhunha dzavo kuvanhu. Kuti ida hadisi kufara nepakati, hadisi kufara nepakati, matsauka pane zviya zvatakawirirana pacovenant, chidzokai ipapo. Saka vaprofita kana tichida kuti tiva-identify vechokwadi chaivo chaivo, vanhu vanomira on the platform
yemutemo waMwari. Ndo product yavo, ndo chavanoda kususukidza kuvanhu. But vaprofita vazhinji vanhasi havasi kutarira product iyi, vari kuemphasiza pamabyproducts eprosperity nezvimwe zvakadero. Mwari vanoda kuti tive neupenyu huri dade, but seek ye first, kureva kuti priority yaMwari huru kuva neukama hwakanaka nevana vavo, so that we are closer to him. But mukatarira vaprofita variko nhasi, muchaona kuti vanhu havachinei naMwari womuprofita uyu. Chavanoda muprofita ozoita sokunonzi pamwe muprofita watotora nzvimbo yaMwari, mukadzokera kuchivanhu ATR, African Traditional Religion, muchaona kuti vanhu shuviro yavo yaiva kuva padhuze nesvikiro. Nemhaka yekuti vaitoti Mwari ari kure, hatimusvikiri. Saka isu tinodhila neuyu watinoona, tomuitira zvose zvakanaka. Zvaanozonoita naMwari wake uko ndezvavo, hatinei nazvo. Saka svikiro ndo raiguma rava iro riri mulimelight, ndo raitoguma rava munhu wacho, ratotora nzvimbo yaMwari. Yeti Mwari womubhaibheri uyu ari kuti muprofita uyu ndagomushandisa sepini yekuhega picture yaJesu. Vanhu vanofanira kudhodzwa kuda Jesu. But currently muchaona kuti vanhu havachadhodzwi kuda Jesu through the what? The prophet. But actually prophet uyu ava kushandisa zita raJesu kudhodza vanhu paari. Jesu ndiye anoti, if I be lifted up, I will draw all men to myself. But these people now, they lift themselves up. Through the name of Jesus. Through the name of Jesus. That's where the problem is. Saka even though vava that be it all of everything, Mwari uya atobviswa pased. The prophet is the one who is now in the center. Okay. Yes. Right. So in addition to that, chipo cheprophecy, tikatarisa bhaibheri rinotaura nezvacho kakati wandei muNew Testament. Okay. Kuna Romans chapter 12 semuenzaniso panotaurwa zvipo zvaMwari norudo kuna vamwe. Romans chapter 12 kana tichitarisa verse 4, nokuti sezvatine mitezo mizhinji pamuviri mumwe, asi mitezo yose haina basa rimwe chete. Saizvozvo isu tiri vazhinji tiri muviri mumwe chete muna Kristu, mumwe nomumwe ari mutezo wavamwe. Tine zvipo zvakasiyana patakapiwa nyasha napo. Kana kuri kuprofita, ngatiprofite zvakaenzana nokutenda kwedu. Kana kuri kushumira, ngazvionekwe pakushumira kwedu. Kana kuri kudzidzisa, pakudzidzisa kwedu. Kana kuri kurayira, pakurayira kwedu. Zvichienda zvakadaro. Saka nyaya yekuprofita yataurwa kapanapa. Chapter 1 Corinthians chapter 12 verse 7, asi mumwe nomumwe anopiwa kuratidzwa kwomweya kuti vose vabatsirwe. Nokuti mumwe unopiwa naMweya shoko rouchenjeri, mumwe shoko rokuziya mweya iwoyu, mumwe kutenda mumweya iwoyu, mumwe zvipo zvokuporesa mumweya iwoyu, mumwe kuita mabasa esimba, mumwe kuprofita, mumwe kuzivisa mweya, mumwe marudzi endimi, mumwe kududzira ndimi. Kazhinji ndimi dzemazuva ano padzinotaurwa hapana dudziro. Dzinonge dzingokiriridza takaenda hapana anodudzira. Eno kana kutsvaga, pane vakamboita kama investigative journalists vakamboita izvo zvokuti vambonyatsoti alright, imi muri kutaura kuti izvi zvine zvazviri kutotaura ende muri mumweya, dzorekodwa apa wochipinzwa one by one kuti imi munotaura nendimi idzi hedzidzi chidudzirai tinzwe. Moitwa vanhu kana 7 munobuda ne7 different interpretations the same thing. Saka ndimi dziri kutaurwa pana takamboita chimwe chirongwa chaibata nyaya iyi. Pari kutaurwa mitauro, malanguages akaita seShona, seNdebele, seZulu, seSuthu, seXhosa, Nambia.
nemimwe yakadaro. But pari kutaurwa, saka bhaibheri riri kutaura kuti Mwari vanopa zvipo zvemweya kukereke. Zvipo zvemweya izvi zvinopiwa kuti sangano kana kuti basa raMwari kutanga vatendi vawane zvikwanisiro zvinodikanwa kuvaumba pamweya. Saka kune zvipo zvakasiyana zvekudzidzisa, kune zvipo zvokurayira, kune zvipo zvediscernment, kune zvipo zvakasiyana-siyana. Chimwe chezvipo chinotaurwa chipo cheprofesi. Saka chinotaurwa pane malist akatoti one day pazvinolistwa. So chipo ichi ndinotenda kuti chichiri valid kunyange nanhasi sezviri mushoko raMwari, sechipo chekudzidzisa, sechipo chekudi, chichiri valid kunyange kusvika nanhasi. Asi chiri kutsvakwa naMwari ndechekuti tive nediscernment yekukwanisa kupatsanura kuti iyi fake iyi igenuine not. Nekuti bhaibheri along with that bhaibheri rambva rati asingwarirai. Nekuti vazhinji manje ndive nhema vakawanda zvakare vakabudira munyika. Saka musatenda mweya yose. Kutenda munofanira kutenda asi kwete yose. Okay, so it doesn't nullify the fact yekuti chipo chekuprofita chichipo. No, handiti muri kuona. Actually tikaenda kuna 1 Thessalonians. Oh yeah, that's a good one. Chapter 5 pavesi ya 19 inoti do not quench the spirit. Musadzima mweya. Mukaenda pavesi 20 inobva yati do not despise prophecies. Musazvidza zvinodidi zvinoprofitwa. Vesi 21 yobva yati test all things. Mamwe mavhezheni anoti examine all things and hold fast to what is good. Saka pari kunzi pano apa musati hakuchina mweya, musati mweya waMwari hauchashandi. Mweya waMwari uchipo ende mweya waMwari uchiri kushanda nevaprofita. Musazvidza zvinodidi zvinoprofitwa, asi idzai mweya, examine the spirit and then hold fast to that which is true. Kureva kuti pari kunzi pano apa ngakusava nemunhu anoti hakuchina vaprofita, hatichadi kunzwa nezvavaprofita. Ukaita izvozvo wava kudzima mweya, wava kutozvidza chipo chakapuwa naMwari kuvanhu vake. Asi pari kunzi pano apa yedzai mweya mochibatisisa kune zvakanaka. Wonderful. Thank you so much. Maita enyu. Saka nhasi tatida kubatisisa kune zvakanaka now. How do we then identify? How do we split hairs? Nekuda kwekuti zviri kunzi ava futi ava venhema vakaburukira kumateresi, vakatodonha kubva kumateresi, vakutoti tasvika. Handiti muri kuona. Yet Mwari ari kuti musazvidza zvinoita sei, but test. But how do we test? How do we identify muprofita waMwari? Maybe nekuda kwenguva yedu ngatipasunde ipapapa, but let's give it enough attention. Yes, Pastor Mbiri. I think bhaibheri rinotipa minongedzo yakati one day inogona kutibatsira zvikuru panyaya yakakosha. Takambotaura tikati vaya vanoburitsa mari, ukantambotaura earlier, isati yaburitswa nereserve bank vanobva vasana kutaura kuti distinguishing features emari yatichaintrodusa ndeaya neaya, yakadai, kuseri kwacho muchaona kwakadai, and so on, kune kashiri kakadai, kune karuva kana kune chipembere, whatever. Vanopa mafeatures. Mwariwo zvakare pavakareleasa prophecy vakabva vapa mafeatures. Okay. Ekuti tarisai mafeatures aya ndo achazokuratidzai. Saka one of the features Isaiah chapter 8 verse ya 20 inoti panapa dzokerai kumurayiro nokuzvipupuriro, kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri havangavi nechiedza chamangwanani. Dzokerai kumurayiro, to the law and to the testimony. Okay. Basically iri kutopa madivisions eBible. Yatinoti Old Testament, the Hebrew Bible, in 3 divisions. Inoti the Torah, then Nevi'im, and the
Ketuvim, the writings. So Torah rekunzi the law. Dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro. Zvipupuriro zviri kupupurira murayiro ndo prophetic writings. Okay? Prophetic writings are testimonies that ari kupupurira murayiro. Saka murayiro ukatoona paine nyaya yekutongoti munhu arutoti murayiro waMwari hauna basa, patova dangerous ipapo, zvatoshata. Because ndo pane foundation. A prophet cannot say anything outside of the law. Yes. Because ari kupupurira murayiro. Are we getting that? Ari kudzosera vanhu to the law of God. Saka zviri kunzi naMwari manje, imimi kana makuda kuona, dzokerai kumurayiro. Munoona kuti zviri kutaurwa nemunhu uyu, zvaari kudzidzisa kana kuti zvaari kushumanda nemurayiro, mukazviisa pasaidi nepasaidi, zviri in aligned here izvi. Kana paine misalignment, don't listen to that person. Saka hapachabvumidzwe kungoshimanda nekupepeya outside the law. Outside unenge uchishumanda chii? Unenge uchipepeya chii? Actually mukatotanga kuiverenga pa19 inoti, and when they say to you, yes, seek those who are mediums and wizards, who whisper and mutter, should not a people seek their God? Should they seek the dead on behalf of the living? Saka Mwari ari kuti musaenda kune vanorira nevanozevezera. Podzi paro apa ini tichiri kutaura nevanhu vangu, ende kuti muzive kuti uyu munhu wangu, dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro. Saka bhesi remuprofita rinofanira kuva mutemo waMwari, poida vanhu back to the law of God. That's the primary responsibility of a prophet. Saka ukaona muprofita asingadzoseri vanhu kumurayiro waMwari, the Torah and the prophets, question mark. Okay. And the pointing people kuti vaende vadzokere pamurayiro waMwari, ndo zvaingoitwa namuprofita wakudhara vaya. Mabva pacovenant yaMwari, makapromisa kuti zvese zvataurwa naMwari tichazviita. Zvino mararamiro amaakuita ndeapi aya? Vaprofita osumudzwa naMwari kuti vadzosere Mwari vadzosere vanhu pana Mwari wani wavo. But one thing that we want to stress here as a point is that kana tichitaura kuti muprofita anofanira kunge ari kudzosera vanhu pamurayiro yaMwari, hazvisi kureva kuti iko munhu anoponeswa nemurayiro. Tinochengeta murayiro waMwari nekuti takatoponeswa naMwari. Hatichengete murayiro waMwari kuti Mwari atide kana kuti Mwari atiponese. Asi kuponeswa, kuacceptwa into the covenant, kuacceptwa into the fellowship with God, kunokukonzera iwo pachezvako kuchengetwa kwemurayiro is a byproduct of that relationship yamaita naMwari. Yes. Saka tatida kuti pakoshe ipapapa, lest vanhu vangati iko taakuda kuti iko vanhu vanoponeswa nemurayiro. Munhu aponeswe nemurayiro, asi hazvigoni kuti uponeswe outside the law. Ndofunga tiri kupanzwisisa ipapa. Yes, exactly. Without it you cannot be saved. Actually the done of the gospel precedes the do. The done is what was done in a Christ. Pamuchinjikwa wakatifira, he died in our place. So we are justified, not because of the works of the law, but by what Christ did for us on the cross. Saka we are adopted into God's family before we behave. Yes. Behaving comes out of belonging. Yes. And so you don't need to behave in order to belong. But you behave because you belong. You belong. We are already part and parcel of God's family. Saka auchengeti mutemo kuti ugoponeswa, but unouchengeta nokuti wakaponeswa. The root of the relationship naMwari. And then muchero, the fruit, comes after
wava neroot yerelationship. You cannot have fruits without roots pamuti. It doesn't work. It doesn't follow. Murume provide for the family in order to be loved. But you provide because you are loved. The wife does not serve the husband to be loved, but she serves because there is love. There is love. Saka ukaona murume anonoshinaira kuti agodiwa ari mutrabhu munhu iyeye. Ukaona mukadzi anoti anobikira murume kuti murume wangu agondida, relationship iyoyo inenge yakaoma, haibudi. Unogona kutomusembura nezvauri kuita. Saka ukazwe munhu echireketa etaura kuti isu tisanacho tobve kumakomo yoyo, ana aende kuskuru here, munhu iyeye haasi kureketa kuti azozi ndiwasuba, aiyo, asi kuti nekuti ndiwasu ari kutoreketa, anotoreketa. Haarekete kuti aadhimitwe ba, anotoreketa nekuti ndozva anotori wasu. Saka kureketa ndokwakunobva ikoko. Saka kuchengeta mutemo waMwari hatiiti kuti Mwari vagotida, asi nekuti Mwari vakatida. Zvino ukati uri wasu wakurire ikweyeyo, asi tozwe uchitaure chizezuru, toti munobva nechepapi pacho, kubinga guru ngenyi musingareketi. Panoite mubvunzo ipo pa, panotoite mubvunzo mukuru chaiwo. Saka muchaona kuti pane nyaya yamataura Pastor Mbira yekuti hanzi dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro. Zvipupuriro, that means we must be aligned nemamwe maprophets. Ndo nyaya yakaitika pana Hananaya naJeremiah. Vanetsana. Inzwai Hananaya kutotaura kwaaiita ndiJeremiah 28 kubva pavhesi 2. Zvanzi naJehovha wehondo. Munhu ari kutaura zvinhu zvekunyepa. Kunyepa chaiko chaiko. Achifuridza mafoyo. Inonzi pandevere ukuqamba amanga. To author lies. Kufabricate. Zvikanzi zvanzi naJehovha kunyepo. Zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, ndavhuna joko ramambo weBhabhironi. Makore 2 chaiwo asati apera kwazvo, ndichadzoserazve kunzvimbo ino midziyo yose yeimba yaJehovha yakatorwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi panzvimbo ino akaisa Bhabhironi. Ndichadzoserazve kunzvimbo ino Jekonaya mwanakomana waJehoyakimu mambo waJudha pamwe chete navakatapwa vose vaJudha vakaenda Bhabhironi, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti ndichavhuna joko ramambo weBhabhironi. Munhu ari kunyepa. This is a false prophet. Inzwai Jeremiah. Ipapo muprofita Jeremiah akamuprofita Hananaya. Vapristi navanhu vose varipo vamire pamberi paJehovha. Iye muprofita Jeremiah akati, amen. Jehovha ngaaite zvakadaro. Jehovha ngaasimbise mashoko ako awakaprofita. Adzoserezve midziyo yeimba yaJehovha navose vakatapwa veBhabhironi vauye kunzvimbo ino. Asi zvino chinzwa shoko iri randinotaura munzeve dzako nemunzeve dzavanhu vose. Vaprofita vakatitangira ini newe vakaprofitira nyika ino zvizhinji, nyika zhinji noushe ukuru, vachireva zvokurwa nenzara nezvirwere zvakaipa. Muprofita unoprofita zvorugare, kana shoko romuprofita uyo rikaitika, muprofita uyo uchazivikanwa kuti wakatumwa naJehovha zviro kwazvo. Ipapo muprofita Hananaya wakabvisa joko pamutsipa waJeremiah akarivhuna. Zvino Hananaya akataura pamberi pavanhu vose. Yatoo contest yakuti tanga vanhu vari kuona tennis. Vanhu vanga vakaungana vakatarisa kuna Hananaya, vakati kuna Jeremiah, vakati kuna Hananaya, vakati akati zvanzi naJehovha, saizvozvo ndichavhuna joko raNebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Muprofita Jeremiah ndokuenda zvake. Ivapo shoko raJehovha rakauya kuna Jeremiah. And so, I mean, it's a serious thing. But chatiri kuona Jeremiah ari kuti iwe, all right, iwe, one thing, ataura two things panapa. Number one, iwewe Hananaya wasiyana nemaprofita akatitangira. Vakauya kumashure uku vaitaura nyaya dzehondo. Vachitaura vakauya kumashure ndivana Hosea, vana Amos, vana Maika, ndo vakauya before vana Jeremiah. Zvikanzi vese
vaitaura nyaya dzehondo nekuparadzwa nekudii. Iwewe uri kuti vanhu vachagara muvhu. Okay? Saka iwo wane vhangeri rako rakatosiyana nemamwe maprofita, because vaya foundation yavo wange iri pacovenant. Covenant ine maprovisions ekuti mukateerera mucharopafadzwa, musakateerera muchabviswa munyika ino. Iwe uri kuti vanhu havasi kuteerera but still vari kudzoswa munyika ino. Saka Mwari ngaaite zvawataura. Saka muri kuona kuti number 1, muprofita wechokwadi haasiyani nezvakataurwa neshoko raMwari. But ukatoona muprofita ari kutoti right pekutanga ndepekutoti hatishandise bhaibheri. Tavhura chechi hedu but the first right patinotangira ndepekuti bhaibheri harishandiswe munomu. Isu tinopakura riri kutodziya rabva kumonwa kudenga, ndo ratinopakura. Zivai kuti patoita problem. Because even wana Daniel vaitoreferenza kumaprophecies ana Jeremiah. And so saka maprofita aya vaitoicheka kuti the other prophet akati zvakati. Saka ukatoona ari kutotangira pakuti right muno bhaibheri harishandi, patoita problem. Yeah, and so on. And number 2, obvanzi kana muprofita akataura chinhu iri prediction muzita raMwari, achiti chinhu chakati chichaitika chisati chaitika chozoitika, muprofita iye ataura achitumwa naMwari. Asi kana zvisakaitika, I think that's Deuteronomy chapter 18 verse 20. In fact rega tiitarise. Deuteronomy chapter 18 verse 20 inotipa something that's very important also panyaya iyoyi inobva ichatibatsira kuti tiwane kabalance kanotikoshera. 18 pavhesi ya20 yaDeuteronomy inotaura panapa ichiti, asi muprofita unotaura shoko muzita rangu achizvikudza, riri shoko randisina kumurayira kuti aritaure, kana zvimwe anotaura muzita ravamwe, kana zvimwe anotaura muzita ravamwe vaMwari, muprofita uyu unofanira kufa. So panopa pari kutaurwa nyaya yekuti muprofita anokwanisa kuti munhu anogona kuuya achiti muprofita otaura zvinhu zvisina kutaurwa naMwari, achitotaura muzita remumwe Mwari, revamwe vaMwari, zvikanzi muprofita iyeye unofanirwa kuti afe. Okay, verse 19, zvino munhu upi noupi usingateereri mashoko angu aachataura muzita rangu, ndichamubvunza pamusoro paizvozvo. Now Mwari ari kungotiisira pachena kuti vanhu vanokwanisa kuva nezviwindi zvekuti munhu anomira pakati pechivanze achiti ndatumwa naMwari zvisina kana kutumwa naMwari. Zvikanzi muprofita anotaura, chero akataura chinhu chipi nechipi chinogona kutoti chaataura choitika. Asi zvanzi kana akataura muzita revamwe vaMwari, muprofita iyeye haana kutumwa naMwari. So zvakakosha kuti, which means kuti iko zvinotokwanisika kuti iko muprofita ataure zvinoitika. Munhu anokwanisa kutotaura zvinhu zvinoitika asiri kutumwa naMwari, asiri kutumwa naMwari, achishandisa simba revamwe vaMwari, ana Paul. Yes, that's okay. You can actually go also kuda Deuteronomy 13 kubva pavhesi ya1 kusvika pa3. Yes. Okay. Deuteronomy 13 verse 1 to 3 inoti, if a prophet or one who foretells by dreams appears among you and announces to you a sign or wonder, and if the sign or wonder spoken of takes place, and the prophet says, let us follow other gods, gods that we have not known, and let us worship them, you must not listen to the words of that prophet. Anditi muruona muprofita atotaura kuti iko pane chakati chichaitika, chataura ichocho chobva chatoitiko exactly. But pari kunzi according to the Bible, tarisai vaMwari vaanozoti ngatiteerei. Anditi muri kuona. Saka zvina vaMwari vanopa simba kuvaprofita. Pane zvikari, pane mbiya, pane zvemapfundo, pane zvinhu zvausina kumboona kuna Amos achitopfugamai pamberi pomukondo. Muri kupaona. Saka muri kuona kuti
hongu ataura kana kuti zvaitika but Mwari ari kuti musamhanya tine maneja achifambisi tinomirira mavara acho kuti aonekwe muchazozviona kuti kumadziva kwataakunzi tiende ndekwei madziva aefu saka it brings out the strangeness. Because zviri strange word rekuti strange ka riri kushandiswa pakuti zvinhu zvacho chisionekwe mudzi webwe. It's not in line with what the Bible says. Anditi muri kuona. It's an anomaly. It's an anomaly. But muprofita atoprofita zvaatoprofita zvacho zvatoita sei zvatoitika. But hanzi watch carefully kuti vaMwari vanozoti ngatiteere ndevapi. Saka ona pachechi pari kunzi iko Bhaibheri munya. Zvese zvepanapa zvinopedzwa nemvura iri mumbiya. Handiti muri kuona. Uchitarisa kuti uone kuti Amosi nembiya. Handiti Jeremia nembiya. Makate nezvipfundo zvine tsono. Nemakano. Ushaya kuti iko. Ndo pari kunzi iko neBhaibheri manje. Okuti munhu wacho zvatoitika. Zvinoshamisa zvaizvo zvatoitika. Matozviona, but munhu wacho omva akuti ngatichifamba imanje kumativi mana. Kuti muteere vamwe vaMwari vama musingamboita sei? Vama musingambozivi. Zvikanzi musateere muprofita iyeyo. Tirite sei? The other thing which I seem to see ndechekuti zviri kunzi yidzai mweya and hold fast to what is true. Examine the spirits. Muprofita hafaniri kungopasa one test. Unofanira kupasa matesti ose. Not just one. Haungangoti uyu apredicta zvikaitika saka ndowechokwadi. Saka unofanira kuzvibata matesti acho ose anofanira kumapasa. Saka apa shoko raMwari riri kuti akapasa ekuti apredicta but over azoti ngatinonamata vamwe vaMwari kureva kuti even iya yaapasa atoikonera. Ndichirangarira ndiri kuchiweshe pachitaurwa vanoita negative marking inoitwa kumedicine school of medicine. Kunzi tichirangarira tiri pabus stop paita nyaya dzangoputika mumaraini umu. Madzibaba nhingi wakazowanikwa mumba mavanhingirikiri vakatipwa kunzi mukadzi wako anenge ari kufambisana namadzibaba nhingi aisenza kuSouth Africa murume wacho. Saka akazosvika kuchinairira fani zuva racho iroro. Muprofita achimbanzi asi zvino mungade kunzi muprofite muri muimba yangu yemukati here. Saka nyaya yacho yaitaurwa pabus stop takamirira bhazi kare kare kuchiweshe uko. Zvikanzi nambuya vaipinda chechi yacho iyo zvikanzi kumudaro henyu nyika iri. Asi hamumuzivi kana apa basa rake. Hanzi kana apa basa rake kwete zvamuri kutaura. So the Bible does not say that. And also, Pastor, let's talk about the fruit inowanikwa on a prophet of God. Yes. Actually, as we try to conclude. Yes. Yende kuna Matthew, I think chapter 7, verse 16. Matthew chapter 7, verse 16. Let me read it. 7 verse 16 inoti pano apa. Actually, gaendange pa 15. Inoti, beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves. Verse 16. You will know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes or figs from thistles? Verse number 17. Even so, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. Saka ino inonzi nevamwe orchard test. Vanzi muchavaziva nemichero yavo. Haunganonongi kana kukohwa magrapes kubva pamuti wemunzwa.
saka vanzi wait muti unobereka muchero musi wawadzvarwa here kwete it can actually take 4-5 years saka hatifaniri kungokurumidza kugamuchira tototi uyu muprofita wechokwadi atanga ngoprofita mwedzi uno neunouya zvanzi zvipei nguva nekuti muchavaziva nemichero yavo ende michero haionekwi musi unolonjwa minista aiwa tonzi vanhu vari kudonha uko simba racho riri kuitaku riri kuita uzi riri kuita uzi tatozoona vanhu vachidonha kuita murakatira totoconclude and yet hakuna vhesi rakamboti kana akadonhedza vanhu muprofita wangu hakuna vhesi rakadaro but riri muvanhu ivhesi revanhu rekuti haakadonhedza chete akangodonhedza hamunhu wamwari hamusati mamuona ari pabasa alright thank you Pastor Mbiriri, would you conclude this for us? Dr. Mzengi, I think you also want to say something. We are talking about how then do we identify this man of God who is a prophet so that we are safe. Yes. Can you conclude that for us? Pastor Mzengi wane masoko zvakare. Yes, that's right. So tichitarisa pataurwa kudzi pamuchero ndo pari kuzonzi paya kuna Jeremiah kuti vaprofita veJerusarema vanoprofita nema vanoita upombwe vanodini kunyaya dzemorality uku ndo kumwe kunoita dambudziko rakakura kuvanhu vaprofita vasakadzi. Munguva unoona kuti madzimai anenge awanda pamunhu 1 munhu awandirwa nemadzimai and bhaibheri rinotaura zvakare pamusoro pe First John chapter 4 verse 1-3 iya yambotaurwa kuti vadikana hama musangotenda mweya yose asi yedzai mweya nekuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira panyika. So nyaya muprofita wechokwadi kanzi mweya unopupura kuti Jesu mwanakomana waMwari akauya panyika zvikanzi mweya iwoyo ndewaKristu. Saka in other words kuprofita kunofanirwa kunongedzera vanhu kuna Kristu. Kuprofita kusiyi vanhu vapesana mudzimba misha yaparara vanhu havachaonani vanhu havasimudzirana matemo nemakano nekuda kwekuti hanzi paprofitwa. Izvozvo hatizooni mubhaibheri. Mushoko raMwari hatina vanhu vanosimudzirana makano kana misha kana mhuri dzinoparara nekuda kwekunzi paprofitwa. Asi kuti vanhu vanodzoserwa kuna Mwari. As people go back to God, their families are also repaired, damaged relationships are renewed, and so on. And then pane nyaya yatambotaura iya yekuti munhu anogona kutotaura zvinhu zvinoshamisa. Tinoona kuti sekutaura kwataita kuti Simon wepaSamaria hanzi akaita zvinoshamisa nguva huru kwenguva yakareba, asi Mwari vanga vasiri kutomboshanda naye asi achitoita mabasa makuru anoshamisa. Our safeguard is the word of God. Ndo pane safeguard yedu ipapo, kwete kuti anodhiraivha mota yakaita sei, anopfeka sutu yakaita sei, hekati yake yakaita sei, kana apa basa rake hamuzvitaure, kana apa basa rake hamumuzivewo kana atanga kuna vanhu vari very good actors, kuna vanhu vanongori naturally talented kutaura, kune vanhu vanongoshandisa izvozvo zvisinei nekutuma kana kuti simba raMwari. In natural talent or ability yaanayo dzimwe nguva munhu yaanoshandisa, asi chiprofita chechokwadi chiripo nekuti Mwari vanoti it's one of the gifts yaanopa kusangano. But ndofunga kuti ndochimwe one of the most abused chipo icho chichi kana tichitarisa shoko raMwari, uye zvine njodzi kana isu tikashayiwa hanya nazvo. Tinofanira kuti tichenjerere, tikwanise kupatsanura zvechokwadi nezvisiri zvechokwadi. Thank you so much. Pastor Mzengi. Thank you. I also just want to re-emphasize zvataurwa naPastor Mbiriri pana 1 John chapter 4 inoisa pachena kuti message ye a true prophet inofanira kuita center on Jesus Christ. It must be Christocentric, not sociocentric. Kuti unozikanwa kwete nezvaKristu but nekubetsera vanhu kuti vawane mbereko.
kuti vanhu vawane mabreakthrough. Zvava kusenda on the social, hazvichasendi panani, pana Kristu Jesu. Saka muchaona kuti kune vamwe vaprofita anoti iwe nyaya yako iyi yakakomba yakadzika, panoda kuti uye nejongwe kana huku tozouraya torasira ropa racho kuti zvinzana zviinde. Ukatoona muprofita adero ari kuti ropa raJesu harina kukwana, rinoda kuaugmentwa nekusupplementwa neropa rehuku nezvimwe zvakadero, that person is already depreciating the value yaKristu Jesu. Muprofita anofanira kusimudzira Jesu, ende kana ataura nezvaJesu anofanira kuita an altar call yekuti vanhu vazvipire kuna Jesu, kwete kumuprofita, kwete kungotaura nhamo nenhunha dzevanhu, but tokanganwa Kristu. Muprofita ngaamirire Mwari, kwete kumirira vanhu, kwete kuadresa maproblems evanhu, but unofanira kuadresa maproblems aMwari nevanhu vake, kwete kuti iye oita sokunonzi wava muprofita. Ukaona muprofita adero haachasi muprofita, ende muprofita haafaniri kuva nekereke yaanotungamirira, nemhaka yekuti ukatongoita kereke wava kumiririra vanhu, hauchamiririri Mwari. Muprofita wechokwadi anofanira kuva independent kuma-institutions ose, omira neshoko raMwari, achiinda neshoko raMwari kungava kunani, kwete kuti anongozviitira within the locality of his or her institution. Panenge patova nechallenge. Yes, I think Revelation 19 verse 10 tinopedzera, I think tokwanisa kupedza tiri ipapo. Iya inoti kupupura kwaJesu ndiwo mweya wekuprofita. The essence or the spirit, the heart of prophecy is testifying about Jesus. Yes. That is the essence. Mwongo wekuprofita handi dambudziko rangu, kusorovwa kweproblem yangu. Problem yangu huru iproblem yekuponeswa, kuti ndisaraswa, yekuti John 3 verse 16 Mwari wakada nyika kudaro kutoka pamwanakomana kuti anina nanotenda asafe asi ave noupenyu husingaperi. Ndo pane challenge huru. Saka prophecy is essentially about that. Kupupura kwaJesu ndiwo mweya wekuprofita. Zvakakosha kuti tipabate ipapo, kwete kuti kusorovwa kwenhamo kana kuti breakthrough izvo zvevanhu, but kana tiri kutaura zveshoko raMwari, emphasis yaMwari kwaitori iri kuponeswa kwevanhu. Ndosaka tinzi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nekururama. Izvi zvose izvi zvinotozowedzerwa. Saka isu kana tika major in the minors and we minor in the major, tatoita upside down. Vanhu vazhinji ungoti vanhu vanowandirwa, saka havazova nenguva yekutarisa manuances iwaya. Saka munhu anopiwa zvinhu zviri upside down, and ndo zvakazara, and zviri established especially pa-African traditional religion. Ndo pane foundation, not shoko raMwari. You see, and yet chiprofita chechokwadi chiri founded pashoko raMwari, nekudzosera vanhu kushoko raMwari, nekunongedzera kuna Kristu, neutsvene nekururama. Okay, thank you so much. Tinoda kutenda chose Mwari dai anga atikomborera, atitira zvakanaka, tinzwisise kuti shoko raMwari rinoti kudii pamusoro pechiprofita chipo chekuprofita nemaprofita atiri kusangana nawo mumazuva ano ekupedzisira, kuti iko zvakamira sei. Tinoimba kuti iko Mwari atibatsira, Mwari ataura nesu, Mwari atitungamirira. Ndanga ndichifunga kuti iko iyi nyaya iyi haisi nyaya yekungorerutsa. Pastor Embiriri naPastor Mudzengi, kune vanhu vakamwirira mazviri. Vanongoona sekuti but paya patakazomboenda seri namen of God akandibata zvisiri izvo, but however simba ravainaro ndoita vari kuti ichokwadi
they are cognitive dissonance. vari kunetseka kuti iko saka what shall I do. Tinokumbira kuti tiite munamato mukati mezuva ranhasi. Kana uripo uri pachimiro chakadaro, we want to pray, we want God to lead you into all the truth. Mwari ataure newe, Mwari akuitire zvakanaka. Kune avo vari kutarisira kuti iko ticha zviri matiri, nhamo dzatiinadzo, zvatiri kutsvaga nenhuna dzeupenyu, ndiani ungatibatsira? We refer you and point you unto Christ. Seek ye first the kingdom. All these other things. Be patient. Anyway, be patient. Seek ye first, and all these other things will be added unto you. So we lift up the name of Christ. We lift up the cross, and let everyone be drawn to the cross, and everything chatingade mukati muupenyu will be attended to. Pastor Mbiri, tinamatire. Ngatinamatei. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai, tinotenda nenguva yamatipa yekudzidza zvimwe zvaJesu kuburikidza neshoko renyu. Pahurukuro yataitai, tinotenda kuti kune vamwe vaita mubvunzo, kune vamwe vawana mhinduro, asi tose pamwe chete tibatsirei kuti tirambe tichitsvaka utsvene nekururama zviri mamuri. Tibatsirei kuti imi muve ishe weupenyu hwedu, mugotipawo kururama kunobva kwatiri. Munozivawo zvatinoda, zvatinotsvaka nezvatinoshayiwa. Tinozvikumbira kwamuri Ishe, imi munopa musingasarudzi vanhu. Tinokumbira kuti muitire mumwe nemumwe sekutsvaka kwake uye sekukumbira kwake pamberi penyu. Tinokunamatai nekutenda muzita renyu rinogara zvino nokusingaperi. Amen. Amen. Tinotenda. Beberi nyenyezi yapiwa wafambi wese kutungamira zvampupurizo zvisingazodzimi kujeka kwangu kunotipenyera. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvigomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazviyo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri ndinofamba naro rinditseure nezvakaipa. Mwenje weruponeso munedima kundipangidza nzira kudenga. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri mwenje weupenyu usingagumi newakanaka. Rindiratidze rujeko rwaJesu, rindionese mbiri kudenga. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro
zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo tinodarimire moto rakapenyera vatsvene rakaita vadendenga nekushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrahama wakapfawisa Paulo wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichipo erenasi rakapenyesa Mozisi rapajopo rukuriro tenzi tonderanyikare mutipenyi dzidzitsva apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tonderanyi kare mutipenyi dzidzitsva apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tonderanyi kare mutipenyi dzidzitsva apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tonderanyi kare mutipenyi dzidzitsva